Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangooma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi, mukoma makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Zvose ndakasiya kuSouth Africa tikabva tachizouya kunoku tikatanga humwe upenyu hutsva. Ndine nyaya yandiinayo yandikuda kukuudzai kukanganisa kwandakaita mhiko iyi yekuda kungogamuchira, iyi yekuda kungopiwa zvomene munopiwa nezvidhoma zvevanhu. Zvakaitika ndezvekudai, mainge muri mugore ra2011 ndakabva ndachizosimuka ndichibva kumusha kumasvingo. Baba vangu vainge vagara vaine nyoka yavo yavainge vainayo, because isusu kwedu kumhuri kwatinobva mukomana nekuda kwehusabhuku vanhu vanourayana. Saka baba vakabva vachizofamba vakazoenda vakanobetserwawo neimwe n'anga yainge iri yechimoskeni, yakabva yachizovapa basket iro raigara rine mishonga. Saka zvakatongogara zviri mandiri kuti munhu unokwanisa kutongoshandisa mishonga pane zvose izvo zvaunenge uchiita. Saka ndakabva ndachizouya kuJoni ndikatanga kushanda. Ndainge ndichishandira umwe muIndia uyu akabva achizotenga truck rake Gonyeti. Ndainge ndofamba naye, ndaiva ndiine shungu dzekudzidzira kudhiraivha zvinhu iroro. Akazotanga kundibatisa because tainge tava kuita long distance, takatanga tichaita short distance. Saka airamba nesteering, but patakatanga kurova long routes, dzimwe nguva taifamba neusiku, akatanga kundidzidzisa. Ainge aine rafu mukoma, yainge itori military training chaiyo, but nekuda kwekuti ndainge ndichida kudzidza basa, ndichida kuti ndike ndichizofambawo nematrack nerimwe ramazuva, ndakadzidzira. Ndadzidza basa mukoma, ndakabva ndachizotanga kumaketa after ndagadzira mapepa angu. Makore iwawo mapemit aisanetsa. Ndaishandisa pemit yemumapurazi. Kwaiva neimwe pemit yekuti waingoenda kupurazi unobhadhara, then kana wabhadhara wotoendawo kubhodha nevamwe pavanoenda kubhodha, then wobva wachizotonodhindirwa pemiti yako, waitongofamba zvakanaka, maakaunti waitovhura, zvose waitoita pasitomborina kana any problem. Saka ndakabva ndachizonotora pemiti, ndikabva ndakasika ndawana basa, ndikatotanga kutofambawo neVolvo. Upenyu hwakabva hwatoshanduka pasitomborina kana nguva, upenyu hwainge hwatoshanduka. Mufunge zvenyu mukomanashi. Ndakashanda mukomanashi nesimba, ndikatanga kuunganidza mari, ndikabva ndachizotenga chikondo. Ndatenga chikondo mukoma, chakanditambudza. Ndopandakadevelopa dambudziko rehigh blood pressure, kusvika pari nhasi nditori nedambudziko reBP nekuda kwebusiness randakapinda mariri. Ndainge ndisati ndaziva kuti haungotori munhu wotongomuti iwe chimaneja. Saka sezvo ndainge ndichiri kushanda, ndakati sezvo tisati tasimukira kudai, ini ndinenge ndichishanda nekusite. Then munin'ina wangu ndiye wandakatora kubva kumusha, ndikati imimi ndimi muchange muchizomaneja. Zvinhu hazvina kubuda, track rakasvika pakufa kuti wondo kugara pasi pasina kana senti rekuti tinge tichigadzirisa motikari yebasa. Apa ndainge ndava kutemba nemotikari iyoyo ndichiti zvimwe kuda tichabudirira. Asi ndakaita nharo mukoma, ndikasacrifice, ndikashanda ndikabva ndachizogadzirisa gearbox. Ndikati chinhu chako chinoda kuti unge uchizvidhiraivhira uri wega. Asi mukoma ndakati ndawanawo contract pamine, zvinhu hazvina kufamba zvakanaka, gearbox ndokubva ranofa. Gearbox rakati rafa mukoma, ipapo ndopa ndakaziva chinonzi nhamo yakapinda mumba, tainge tisisina kana plan. Ndainge ndakatengawo motikari inodhura Q7 Audi. Saka inoda uine mari. Kana usina mari manje, iyo kana ikatongofa haumbofi wakaigadzirisa. Ndo motikari yandainge ndakatenga because ndainge ndava kuzvionawo sekunge ndainge ndiri munhu ainge atobudirira muupenyu. Saka motikari iyoyo ndakabva ndachizongonoitengesa nehalf price mukoma. Kamari kandakawana ndakapa madhamu, ndikabva ndachizosara ndakabata 10,000. Ndakabva ndachizoenda kuMozambique because zita ren'anga ndainge ndichiriziva, uye zvekare ne kwaainge achigara kuvillage kwacho ndaikuziva because baba
pavakandiratidza basket vakandiudza everything nemafambiro avakaita, asi chatainge tisina kuziva ndechekuti ng'anga iyoyo yainge yakasoshaika kudhara, vana vacho ndo vainge vava kuita zveung'anga. Saka ndini uyo mukoma ndakananga kuMozambique. Ndichinosvika muMozambique muvillage macho imomo ndakabva ndataurawo noumwe mupurisa ndikamuudza kuti ndainge ndichibva kuZimbabwe ende ndainge ndichitsvaka imwe ng'anga. Ndakabva ndachizoenda pamba peng'anga iyoyo, ndakachita zvekutoperekedzwa nemamwe mapurisa because ng'anga yacho vainge vachitoiziva. Tatosvika paya vakatopiwa mari nevana veng'anga yacho. Ndainge ndisati ndaziva panguva yacho iyoyo kuti yainge yakasoshaika kudhara. Ndakagarapo kuda kwe2 weeks because painge pakazara vanhu. Ndichingotaura nemukadzi achinibvunza kuti muripi, but ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichimuudza chokwadi kuti ndainge ndiripi. Ndaiti ndichimufonera ndaishandisa private number kuti asazoziva kuti ndainge ndiri kuMozambique. Nguva yakazoti yakwana yekuti ndinge ndichipindawo mumatare. Zvechokwadi ndakapinda mumatare mukoma, then ndokubva ndachizobetserwa. Ndakabva ndachizopiwa muramba uyo wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda nawo kuvillage. Muramba uyo mukoma nashi ndakafamba nawo kubva kuMozambique. Hakuna anokwanisa kuzvibhilivha izvi, but ndakafamba kubva kunonzi kumanika kuMozambique netsoka kunosvika kwedu kuvillage ndichifamba netsoka ndichingotevedza highway. Muramba iwoyo mukoma nashi hauna kana kufa kubva kuMozambique ndichifamba. Ndaiti kana kwava usiku ndikaonawo panenge paine mashops ndikabvunza kuti kwandiri kuenda kune mamwe mashops here, kana ndikaudzwa kuti mashops maybe anenge ari about 50 or more than 50 kilometers pakati apa pangori nesango. Ndaibva ndangorara pamashops ipapo ndichizorora. Then mangwana makuseniseni ndaimukira kuzvi55 ndobva ndasimukira ndobva ndati tande nerwendo rwangu, nekuti ndainge ndakapiwa miko yekuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizokwira motikari. Zvikanzi kana ukangokwira motikari iyoyo motikari inoita accident, and accident iyoyo yaitika iwewe haufi, unobuda uri mupenyu, but pavana vako panowanikwa umwe chete kana kuti vaviri vanotofa panguva iyoyo. Saka ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizotora risk yekuti vana vangu vange vachizofa. Ndakashingirira mukoma ndikafamba. Chakandishamisa ndechekuti mukufamba kwandainge ndichiita, ndaiti paya kana ndodzwa nzara ndaingoona kumberi kwangu kwatova neplate yesadza. Ndakati ndava nestress ndikati mudzimai wangu izvezvi anoti ndiripi. Ndopa ndakangonhonga mari kwava kutotenga sim card, kwava kutotanga kutotaura nemudzimai wangu. Ndaiti kana ndikanzwa nyota ndaiona kumberi kwangu kuine chigubhu chemvura, ndototora mvura iya ndotonwa. Ende chakandishamisa ndechekuti pane zvose zvainge zvichiitika ipapo mukoma kufamba, handina kumbogara ndakasangana nemhuka, but pane pamwe pandainge ndichidarika nepane rimwe zisango ndakanzwa shumba kudzvova. Mukoma hana yangu ikarova ndikati iko zvino zvimanje uku ndokuguma kweupenyu hwangu, but handina kuiona shumba iyoyo. Ndikatofamba zvakanaka kusvika ndasvika kumusha. Handina kumborwara, makumbo angu haana kana kumbozvimba. Saka ndasvika kumba ndainge ndakanzi ndinonokora ivhu. Kana ndanokora ivhu mukoma ndobva ndaenda kumakuva, then ndobva ndanogadzika muramba iwoyo nevhu randinenge ndanokora kubva pachivanze, then ndobva ndangogadzika pamusoro pekuva. Ndakaita saizvozvo. Pandakasvika pamba painge patori nezvivana zvainge zvichitotamba zvevanengina vangu vakatoti bankuru. Handina kana kumbozvitaudza nekuti ndainge ndakanzi handifanira kuti ndinge ndichitaura kana nemunhu. Kunyange pandakapinda muvillage mukoma ndichitodarika nekumashops patori nevamwe vakatondikwazisa Clayton, but handina kuda kupindura because ndakanzi haufanire kuti unge uchitaura nevanhu vanokuziva kusvika wazoisa muramba iwoyo pamusoro peguva rehama yako, zvekare nevhu raunenge wanokora pachivanze chababa vako. Ndikaita saizvozvo. Mukoma nachi ndakangoti ndichingogadzika muramba ndakaona rimwe zinyoka rakabudamo muguva imomo. Ndo chakazova chikwambo changu icho chakazonditevera kubva kuZimbabwe chikabva chachizoenda neni kuSouth Africa.
truck riya raigara richinetsa mukoma. Ndakazosvika pakutenga maskania, but chikondo ichocho chaifamba chisingambofi nekuti ndainge ndakarombera pachiri. Kunyange ndainge ndava nemari, mhiko dzangu dzimwe dzainge dziri dzekuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichiburuka mutruck. Ndaifanira kungoramba ndichingodriva magonyeti chete kuitira kuti kambani yangu irambe ichingoenda kumberi. Vashandi vangu ndo vaifamba nematruck latest model avo andainge ndichibura, but inini ndichingofamba nacho chikondo ichocho apa chainge chasakara zvacho chanzwa nekushanda, but ndaitongofamba ndakadaro. Saka dzimwe mhiko dzandainge ndakapiwa dzainge dziri dzekuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizoita magirlfriend, nekuti nyoka yandainge ndakapiwa yainge ichisema tsvina, uye zvekare pagore ndaifanira kuti ndige ndichiuraya bhuru. Bhuru iri rinofanira kunge riri bhuru rinoyevedza, rinenge risina kuremara, ndo randaifanira kuti ndinge ndichizouraya bhuru iroro. Izvi takazviita kwemakore nekuti mudzimai akazosvika pakuzviziva kuti painge paine zvainge zvichiitika nekuda kwehope idzo dzaainge achirota. Saka ndakazogara naye pasi ndikamuudza kuti kunyange ndainge ndakaromba, but zvinhu zvedu zvaingorarama neropa remabhuru, not ropa revanhu. Asi mhiko dzakazonokanganisika nekuti mudzimai wangu akabva achizonoudza amai vake kuti tainge tiine nyoka yedu yatainge tiinayo. Kuudza kwaakaita amai vake ndokubva pamunini munin'ina wangu vazoshayika, vakafa kuHarare, vainge vari mupurisa. Saka kufa kwavakaita kwakashamisa munhu wose, because vakangorwara one day. Kana ndikati one day ndinenge ndichinyepa, half a day vakarwara mukoma, ndokubva vatongoshayika. Vakabva vachizovikwako kuHarare ikoko nekuti pane zvakawanda zvakaitika zvakatanga kukatyamadza veukama kuti kufa kwavainge vakaita painge paine problem yainge iripo. Saka veukama vakabva vati vainge vachida kuti tinge tichizofamba. Zvino zvekufamba ndo zvandainge ndisingadi, semunhu ainge achiziva kuti ainge aine tunyaya twake. Ndakaona kuti zvainge zvisina kukodzera kuti ndinge ndichizofamba nevamwe. Ndakamhanya mukomanashe ndikafamba ndiri ndega, kuri kuda kuvharavhara ma1. Zvechokwadi ndakanobetserwa neimwe n'anga. Saka kana ukaromba, it's obvious unogumisidzira wava nehukama nedzimwe n'anga dzakasiyana siyana, nekuda kwekuti dzimwe nguva kana ukadzokera kwacho kwaunenge wakapiwa zvinhu, response yaunopiwa sandiyo yaunenge wakatarisira, because vanongokudza kuti zvinhu zvatakakupa ndo zvinofanira kuti zvinge zvichikuchengeta, iwewe chingomirira zvinokuchengeta nekuti ndo masoja ako. Saka ndakaona kuti zvainge zvisingagoneki kuti ndigoramba ndakagara. Ndainge ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzofumurwa. Ndakafamba ndikanotora zvimwe zvekare. Mhiko dzakaramba dzichingokanganisika kusvika ndazopiwa mhiko yekuti ndaifanira kudya sadza nebenzi. Apa inini ndainge ndakanzi handifaniri kuti ndige ndichidoneta chikafu kana kuti mari kune vanhu vanotambura. Mhiko iyoyo kwandiri yainge yava kuita sekunge yainge isisina basa, because nyoka yangu pandakazoenda kumusha kwana madhamu, nyoka iyi yakangoburuka mumotikari ikapinda musango ikaenda mugomo. Saka yakangosarako ikoko kumusha kwana madhamu. Ndikairidzira muridzo apo patainge tava kuda kudzokera kwedu kumusha, asi haina kuburuka ichibva mugomo. Ndikati zvimwe kuda yaramwa kana kuti yadzokera kwayakabva kuMozambique kwandakaitora. Saka ndakabva ndachizongobva kumusha kwana madhamu nemudzimai wangu. Ndakangotiwo sezvo chinhu ndainge ndisisinacho, mhiko dzacho dzainge dzisingacharevi chinhu, ndo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichidya sadza nebenzi. Kudya kwandainge ndichazoita nebenzi iroro ndinenge ndichibvisa zvose zvakaipa izvo zvainge zvichida kuitika kwandiri, kufamba kwainge kuchida kuita veukama. Saka kana vofamba vaisazobata inini nekuti minyama ndinenge ndisisina. Minyama yangu yose inenge yatogadzwa pamusoro pedzimwe hama dzangu. Vamwewo vanenge vaine twavo twavanenge vakabata but vasina masimba. Ndikati izvi ndo zvakanaka kaizvi.
saka ndakabva ndachizotsvaka benzi iri ndakasangana naro mumasvingo mutown, ndikabva ndatanga kutaura naro. Ndakangoridaidza ndisingadi kuti vanhu vange vachizviona. Rakafamba rikauya kumotikari kwangu rikataura neni, ndikati iwe hausi kuda here kuti tinge tichidya sadza tose. Rakatanga kuzhinyura, ndikabva ndatipinda motikari. Handina kana kumbotya kuti benzi iri randati ringe richipinda mumotikari mangu kukana rikandidzipa because rainge rakagara kuback seat. Ndokubva ndadhiraivha ndichibuda mumasvingo mutown. Ndakati ndawana panzvimbo patainge tichikwanisa kuti tinge tichigara zvedu tichidya sadza redu, ndokubva ndatongoburitsa sadza rangu rainge riri muzvimakelite. Ndokubva ndaburitsa nemadrink, tikabva tatowaridza chizambia pasi tikatanga kudya, but takapinda musango because ndainge ndisingadi kuti vanhu vange vachizviona kuti ndiri kutodya sadza nebenzi. Saka takadyira sadza iroro musango. Takangoti tichingopedza kudya mukoma, ndakangonzwa kuti bam, sekunge painge paine munhu ainge adhura chaainge adhura nepfuti. Ndakasimuka, iro harina kana kumbovhunduka, rakangoramba richitongodya paya. Rainge rava kutozviona sekunge tainge tatova mashamwari nemashamwari. Ndakafamba ndichibva pandainge ndiri nebenzi riya ndichienda kumotikari. Ndichingonopinda mumotikari mukoma, ndo pandakabva ndaona mainge muine zvidhara zviviri zvainge zvirimo. Chimwe chidhara chainge chakagara kuleft, chimwe chakagara kuright, but pasiti rimwe chete. Zvikati baba, driver yenyu motikari. Ipapo ndo pandakaona kuti masamba ainge atochinja. Ndichisvika kumba ndo pandakafonerwa ndichiudzwa kuti mwana wangu ainge ari kuboarding school ainge adonha. Ndine vana vatatu, mukomanashi vakadonha nezuva rimwe chete, but pakazofa 1. Ende zvaitondiudza kutoti nhasi tiri kutoda nyama, ende nhasi tichatoita gochi nevana vako, ende zvainge zvichitoda vana vangu vose at the same time. Ndakanamata kuna Mwari sezvandainge ndisati ndakamboita muupenyu hwangu hwose. Minduro yakauya, but yakanonoka kuuya. Vana vangu vainge vava kugara vachingorwara. Maskania aya andainge ndakatenga mukoma, ndainge ndakatengeserwa neumwe murungu uyo ainge aine fleet, ende munozviziva kuti varungu vanomaintaina motikari dzavo sei. Saka ndakatenga maskania iwawo pamurungu. Yaiti kana ikafa, kana rafa rinenge ratofa. Kunyangwe ukatsvaka makanika chaiye anenge achibva kuskania aitadza kuziva kuti dambudziko racho rimbori pai. Ndine motikari yandakangonosiyawo kugaraji reskania kuti inge ichigadzirwa because rainge richinzi computer box kudini kowe rikaenda richinzi riri kunogadzirwa. Ndakangorisiyawo ikoko patakazouya kunoko kuSouth Africa. Kambani yainge yatova nematrack 5. By the time apo patakazobvako kuSouth Africa tainge tisisina kana 1 track. Zvese zvainge zvangova zvimugweje mukoma. Ndakamboedza kuti ndike ndichisimudzira business, but ndainge ndatokanganisa mhiko nechekare. Pandakadzokera kuMozambique ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti kana ndichida kudzokera muindustry sezvo ndainge ndakakanganisira nyoka yangu, ndaifanira kuti ndinge ndichizoremadza mudzimai wangu. Ndakanzi ndinge ndichimbobuda panze. Ndakagara pasi ndikati kufunga, ndikati zvandiri kuda kuita izvi mangwana zvine pundutso here, ko kana kuri kunzi ndikazokanganisa mhiko sekukanganisa kwandaita mhiko kudai, apa ndinenge ndatoremadza mudzimai wangu. Iye anoda here kuti ndige ndichimuremadza kwacho? Ndakagara paya mukoma, ndakati ndakatarisa vamwe vanhu vainge vari vapfumiseni vainge vakaromberawo pamatare asekuru ivavo. Ndakavatarisa ndakaona kuti vose hapana kana ainge aine mufaro. Umwe noumwe ainge aunzwa nedambudziko rainge rapinda mumba make. Vana vachipenga, zvirema kuzvarwa mumhuri, mapenzi. Ndikati asi upenyu uhwu tose takapaka mazimotikari, because inini motikari yandaingofamba nayo Q7 ndo motikari dzandaingofamba nadzo chete idzodzo maOdi. Asi ipapo mukoma painge paine varume vainge vaine motikari dzainge dzakanaka kwazvo kutodarika yangu. Ndakati ndakatarisa ndikaona kuti tose tainge tiine mari asi mufaro tainge tisina. Ndo pandakaita decision yekudzosera zvinhu
kuna sekuru ndikati ini zvandikurira vakandiripisa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Yanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. I'm such a bad person. Mukoma nekuda kwekuti musi wandakakwira ndege, when we got our flight kuya kuno ku Canada, amai vangu vainge vashaika, ndo musi vakafa ari masikati apa. I was supposed to catch a flight at around 9 p.m. Ndakadzima foni yangu mukoma nashi because ndainge ndisingadi kuti mukana unge uchizondidarika, because I was a small house. Ndainge ndichishanda as a teacher kumaruzeva, ndikabva ndachizotanga kudanana neboyfriend yangu ainge ari married. Yakazoshaika zvake, tava kunoku. Unfortunately hatina kukwanisa kuita mwana tose. Ainge achitawo zvepolitics zveMDC, ainge ava kutsvakwa apa neni futi ndainge ndava kutsvakwa zvichinzi ndinodzidzisa vana zvepolitics, because I was a history teacher but I never did anything like that. Nyaya yakatangira pakuti ndakanyengwa naMP verimwe bato vekuprovince ikoko kwandainge ndichishanda. Pachikoro pakaitwa rally, saka sematicha ndisu tainge tichimanija vana. Ndo pandakazongoona umwe murume ainge aine sutu yeblack akasvika pandiri akabva anditi ainge achida kuti tinge tichitaura tose. Ndikabva painge paine mamwe maticha akaita sekunge pane zvaainge achida kunzwisisa pavana avo vamwe vainge vachazopiwa zvipo navo MP ivavo. Saka akazonditi MP vari kuti vakufarirai mother. Ndakarohwa neshoko mukoma, ndokubva ndapiwa business card. Vakazotanga kundinetsa zvisingaiti apa. Already ndainge ndiine munhu wangu, even though ainge ari munhu ainge aine mhuri yake, but I was fine nekuva small house. Saka ndakabva ndachizovaramba ndikati hazviiti, I'm sorry because ndine murume. Ndakatova nyepera, but I was not married. Saka ndakabva ndachizoudza umwe wangu ndikati ndo nyaya iripo. Ndakati just ignore. Pressure yandainge ndava kupiwa mukoma, it was too much. Akazononetsana navo because iyewo aizviidza ane simba, because aitawo zvepolitics and aidiwa chaizvo nevanhu kuprovince ikoko. Handikataure hangu zita rake. Saka akazondifonera one day akati pack your things, I'm going to come and take you, we are going to Harare. Saka mai vangu vainge vachirwara at that time. Mama vangu vaiva nedambudziko remwoyo. Pavakanzwa zvichinzi ndainge ndichitsvakwa nevanhu vezanu, mama vangu vakarohwa neshoko, vakatanga kurwara. Saka vachirwara kudaro vakaendeswa kuchipatara. Ndakaenda ndikanovaona. Mama vainge vari kuBulawayo, ndikabva ndachizodzoka kuHarare. Ndainge ndichigara kumba kwavatete, hanzvadzi yeboyfriend yangu. Saka zvose zvakagadzirwa mukoma nashi kuti tinge tichikwanisa kubuda munyika. Ndainge ndakatoudza amai kuti ndo hwainge hwava kurongwa hwainge hwavapo hwekuti ndibude muZimbabwe ndige ndichizoya kuno kuCanada. Mama vangu vakafara, vakapembera, vakati mwanangu wagona, enda unoshanda undirapise, because vainge vachifanira kuti vange vachizoenda kuIndia. Saka mama vangu handizivi kuti chii chakazoitikawo, kuti vakaita stress here kana kuti vakaita sei, ndokubva vachizofa. Shoko rakabva kuna namukoma kuBulawayo. Chandakangoita ndechekudzima foni. Boyfriend handina kuda kuiudza because ndakatya kuti aikwanisa kuzoti iwewe chisara kunoku uchazotevera. Ndikati uyu ndiwo mukana wekuti ndinge ndichikwanisa kubuda muZimbabwe. Ndainge ndava kutotyirawo upenyu hwangu. Ndokubva tachizouya kuno kuCanada. Tauya kuno kuti takagara zvakanaka. We then got married. Amai guru found out later on. Amai guru vakaenda kuUK, but murume wangu aitombopota achienda achinonoona vana. Nazvino ndichiri necommunication navo amai guru. It is a long story zvakaitika pakati pangu navo. Fast forward, mukoma mai vangu vakashaika. I was not there because I was in transit ndichiuya kuno kuCanada. Then baba vakashaika. Handina kukwanisa kuti ndige ndichienda kuZim nekuda kwestatus. Kana ukangobuda munyika status yako can get revoked. Saka handina kukwanisa kuona pakavigirwa baba naamai vangu.
baba mukomanashi ndikangoti maybe zviri nani, but amai vangu ndisati ndatombokwira ndege, my mom had already passed away. I'm such a bad person mukoma. Ndiyo secret iwo yandinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoroma hazvo vedu we, hanzi I am such a bad person. Amai pavakafa hanzi ndakadzima foni yangu. Munoti kudii nezvakaitwa navanzvadzi vedu izvi? Kana manga muri imi maizvifambisa sei? Were you going to switch off your phone? Kana kuti waiti mukana wacho ngaundidariki ndimbotanga ndaviga amai vangu? Tell us mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makati zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years kuberekwa, ndine vana vatatu. Please help me nekuti I don't love my children and I'm tired of pretending. And ndiri kufunga kuti ndinenge ndine dambudziko rakafanana neremurume wekuguruve wekuuraya vanhu, because ndinonzwa kunakirwa kana ndikaona ropa. Nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinozvicheka nereza. Ndinozvicheka nereza munzvimbo dzekuti murume wangu will never find out, ndotoisa bandage. I do it all the times. Handizivi kuti zvichazoguma zvaita sei. Vana ndinovarova. Ndanga ndichitofunga kuti ndinge ndichivabvisa pandiri. Ndinoda kureurura kuti nerimwe zuva ndakaenda ndichida kunokolekta chiwereti changu kunomwe mukadzi anogara mulocation mandinogara. Mukadzi uyu ainge ava nenguva achindikwereta asingakwanisi kundibhadhara mari yangu. Saka pandakasvika pamba pake akandipa hafu. Ndobva ndachizotarisa ndikaona chikafu chainge chiri patable. Ndakabatikana nazvo ndikati munhu uyu anorevesa here kuti mari yangu ari kundipa hafu but iye achidya chikafu chakanaka kudai. Ndikati iwe ndichakugona chete. Usiku ihwohwo mukoma, I felt so excited. Ndozvinoitika kana ndikange ndichinzwa hana yangu ichirova. Like there are times pandinodriver very fast zvekuti hana yangu inenge ichirova kuti kana kuri kunzi ndikaita accident, ipapo ndinenge ndichitonakidzwa neupenyu. Pandakamuka starting to think kuti ndainge ndichida kutiza murume ndinge ndichienda kumba kwamadha ivavo, hana yangu yainge ichitorova. But not that I was afraid, but I was nervous and I was excited. I have this rush mukoma, I can't properly explain it to you. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba mulocation usiku ihwohwo. Ndokubva ndachizoenda ndikabva ndachizonomira padoo rake mukadzi iyeye. Ndakateerera ndikafamba ndikaenda ndikadongorera nepawindow. Saka curtain rainge rakavhurika zvishoma. Ndikatanga kumutarisa akarara nemurume wake, vainge vasitorina kutofuka machira. Ndakamirapo. Chakandivhundutsa pazvinhu zvandakaita, ndakazotanga kuzvitambisa nzvimbo dzangu dzakavanzika. Ndakamira ndakavatarisa kudaro ndikatopedza zvandisingakwanisi kurondedzera pano mukomanashi. Saka ndakatovhunduka nekuda kwezvinhu zvandakaita. Apa ndainge ndakabata banga. Ndakazoti ndadzoka kumba ndakazvicheka ndikatanga kupretenda sekunge ropa iroro rainge riri ropa remukadzi iyeye iro randainge ndadeura. Handizivi kuti chirwere chakaita sei chiri kundiafekta. Ndingava ndiri munhu anopenga here kana kuti please help me. Mamwe marisk andinotora ndinenge ndichida kuti ndige ndichingova nethat rush yandakuudzai. Ndinokwanisa kuti vanhu vegarden service vakauya pamba vachiuya kuzoshanda, I try by all means kuti ndinge ndichitongosejusa umwe otongopinda mumba ndototanga kutokisana naye. It just gives me a sudden rush even though ndisingazorari naye. Ndiyo secret yangu yandiunza pano. Handizivi kuti muri yeZimbabwe ndingabatsirika nawo sei. Mukandibatsira ndingafara zvikuru. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we.
is she going to be the next animal zvita. Hanzi ndinongofarira kuona ropa richideuka. Yo, zvakaoma. Just imagine ipapo pavanoti vakafamba pakati peusiku vakaenda pamba pemukadzi iyeye wavanga vachitaura nezvake. Hanzi vakadongorera, vakatanga kuita zvavakaita, vakadongorera Naomi. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Vanana chiremba tibetsereiwo mucomment section. Chii chinokonzeresa kuti munhu ange achiita behavior yakadai? Zvinokonzereswa nei? Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri makore 45 yesi kuberekwa. Pavana vangu 4 avo vandinavo, 1 ndiye wabankuru mukoma wemurume wangu. Murume wangu I discovered after our honeymoon kuti iye pachezvake he can't make me pregnant because patakatanga kugara tose zvainge zvisina kumira zvakanaka. Handingataure hangu zvakawanda, saka ndakazotaura namama vangu ndodawo kubvunza kuti zvinoita here zvandakaitwa naamai vangu. Ndakabvuma because ndainge ndichifungidzira kuti kwainge kuri kugona. Makore acho iwawo belief yechishona yainge iri yekuti chikomba hachina mwana. Hatina zvakawanda zvatainge tichiziva pamusoro pema-DNA awo ainge achazouya. Saka ndakaenda kumba, ndainge ndatova nestress ndichiona kuti zviri kuramba iyewo murume wangu nezvaainge ari zvandisingakwanisi kudescribe. Ndakatoona kutoti ndo pari kubva dambudziko racho. Ndakaudza mama ndikati ndo zviri kukumba kwangu. Ndafunga kuti ndinge ndichidzoka hangu kunoku ndinosvikepi naye munhu akadaro. Saka mai vakandituka vakati hakuna kwaunodzoka nekuti mari isu takatodya yemaroro ako uchagara kumurume. Ndikati nai mama, zvino vanhu vanozoti kudii vachindiona ndichingochengetewa but mwana dololo. Amai vangu vakabva vati vainge vachazonditsvakira murume ainge achazondimitisa. Ndakamitisiwa mukomanashi neshamwari yababa vangu avo vainge vachitodanana naamai. Amai vangu pavakandiudza nyaya iyi ndakabatikana. Amai vangu vakandiudza kuti relationship yavo yainge yatova more than 20 years. Saka ini semwana ndaifanira kuti ndige ndichingoita shut up. Vakasarudza chikomba chavo, who was my father's best friend, nekuti ainge achigona kuchengeta secret. Saka vana havasati vazviziva avo kuti baba vavo ndevamwe. Vanozongotiwo maybe ishamwari yasekuru Sawira wasekuru. Saka mukoma ndakabva ndachizobvuma paya. Ndaiti kana ndikaenda kunoona vabereki vangu, baba vangu ivo vainge vari makanika, saka vaiswera kugaraji. Shamwari yavo ndiye wandaizonosangana naye kumba tobva tarara tose kusvika ndichizobatira pamuviri. Kana ari semurume wangu aitoti achibva kubasa aitodarika achitonditora kumba kwevabereki vangu. Ainge asina kana chaainge achimboziva kuti ndo zvainge zvichiitika in secret. Ndabatira pamuviri sezvo ainge ari munhu wandainge ndichigara naye 24/7. Hatina kumbogara takanetsana, handina kumbogarawo mazuva akawanda kumba kwevabereki vangu because amai vakati munofanira kugara muri mose nguva dzose ende unofanira kuti unge uchirara naye nguva dzose. Ndikamuudza akafara chaizvo. After that mukoma pakaitwa umwe, then ndokubva ndachizoitawo mwana nabankuru. Pane zvakangoitikawo pakati pangu nabankuru. Vainge vaine machallenges avainge vachisangana nawo mumarriage mavo. Ndokubva patozvarwa mwana. Murume wangu handina kana mwana umwe chete naye. Handizivi kuti baba vekwangu ndovaudza here so that he can know kuti izvi ndo zvakaitwa namai vekwavo. If you post my story mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Zvakatangira pana amai. Hanzi iwe shut up nekuti relationship iyi yatova ne
more than 20 years. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava voudza here murume wavo. Hanzi chandinongoda ndechekuti ange achipindawo muguva achiziva kuti izvi ndo zvazviri, iye haanawo mwana. Ivo vari kuti dambudziko harisi rangu dambudziko, hanzi ndere murume wangu, nekuti paari hanzi pane urema huripo vakaramba kuti vange vachisheya neni ndinge ndichizosheya nemi. Vakati hazviite mukoma kuti ndinge ndichifumura murume wangu kusvika palevel rakadaro. Zvakaoma. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigwa chitupa changu. Inini so far ndabvisa nhumbu 9. Ndinofamba neBMW yandakatengerwa nemuNigerian uyo wandinobvisira nhumbu dzake. Ndakabva mukutengerwa stand muno muHarare nemuNigerian uyu takasangana mushure mekunge ndaenda kunoona best friend yangu uyo anoshanda paGulf. Ndokubva ndatongoona kuti painge paine muNigerian uyo ainge auyawo neshamwari yake. I then started to speak with him. Akandikumbira mafone numbers. Takatanga kutaura tose. Ndikabva ndachizoenda kwaanogara and it was amazing. Mkomanashi akandiudza kuti ainge andifarira. Ndikati neniwo ndakufarira. Akabva ati kwandiri ainge achida mwana neni. Ndikati if you are going to take care of the baby hapana problem, mwana ndinokuzvarira. Takabva tachizopanana nhumbu paya. Nhumbu yakati yakura yava mu2 months. Ndipo paakabva anditi baby ndoda kuti unge uchibvisa nhumbu. Ndikati ko chii chaitika manje, sei uri kuti unoda kuti ndige ndichibvisa nhumbu? Akanditi baby please just listen to me, ndiri kuda kuti unge uchibvisa nhumbu kani. Ndakabvuma ndikabva ndabvisa nhumbu yekutanga, akandipa mari, ndikabvisa imwe zvekare, ndikabva ndachizopiwa mari. Kubva zvandakatanga kufambidzana naye it has been 9.5 years. Kubva zvandakasangana naye mukoma, each and every year ndinobvisa nhumbu yake. Ndakabva mukutengerwa stand and building material. Akanditi baby don't worry, I'm going to buy everything for you. Ndiyo sacrifice yangu mukomanashi iyi yandakasarudza kuti ndinge ndichiita. Kunyangwe vanhu vakati uri kushandiswa, hakuna asiri kushandiswa. Kunyangwe imi mukada kundivhairira muchiti ndini ndiri kushandiswa, kokumabasa kwenyu kwamunoshanda hamusi kushandiswa here, nekuti munomukira makuseni mofondoka kusvika zuva richinonyura munhu achingoshanda. Kana tikakubvunza kuti mari yaunopiwa imari, zvinoenderana here neziya raunenge uchiburitsa? Hazvienderani. Kungoita nhumbu then nhumbu yotongobva at 2-3 months zvinorwadza here? Handiti rinenge richiri ropa anenge asati ava munhu. Tibvirwe zvedu isu kiki mukoma. I'm not a bad person, but vanhu vanojairira, especially mamwe macomments vanhu vachijaja. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna hey vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi 9 nhumbu dzavabvisa. Inhumbu dzavabvisa vachibvisira muNigerian wavo. Hanzi takasangana mutauni muHarare. Pakaipa. Hanzi do not judge me. Ini ndangoya pano kuzokuudzai kuti izvi ndo zvandiri kuita. Zvakangoma hazvo vedu we. Which is better, kushanda hako uchiburitsa ziya from 7 to 5 than kuti pagore unenge uchiti ukabatira nhumbu yozobva nhumbu iyoyo yava ne2 months. Chiri nani ndechipi? Hanzi handishandi, ndinongoswera ndakazvigarira pamba pangu, ndinolojerwa even though asingauye kumba kwangu pandinoda kuti ange achiuya. Hanzi I am living life mukoma. Zviri nani ndezvipi? Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.